Tokuchikamzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose kunhai pastor. Toda kutenda vari kuramba vachitumira mibvunzo ndimi munoita kuti chirongwa chirambe chiendera mberi. Rambai muchisununguka kutumira mibvunzo yenyu kana ichipinduruka neumbo uri muBhaibheri tinovimbisa kuti tinobatsirana kupindura mibvunzo iyoyo. Regai tibva tapinda mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu uri kuti iwo kunhai pastor, chipo chekuprofita sezvaiitwa muBhaibheri kare chichiriko here? Ndo mubvunzo wabvunzwa nehama yedu. Chipo chekuprofita sezvaiitwa kare muBhaibheri chichiriko here nhasi? Now mubvunzo watoda kubvunza ndokuti vaimboprofita sei muBhaibheri kuti tizoziva kuti saka nhasi zvichiriko here kana zviko. And regai nditaure ndichiti maexamples acho akawandisa, ndangonhonga angangoite matatu kana mana zvichienderana nenguva yedu kuti tange tamboona kuti chaimbonzi kuprofita muBhaibheri macho chii, kuti tichione kuti saka zvichiriko here nhasi uno. Malachi chapter 4 verse 5 na 6, Mwari anoti iye, behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. And he shall turn the heart of the fathers to the children, and the heart of the children to their fathers, lest I come and smite the earth with a curse. Saka Mwari anotaura zvinhu zvichaitika mazuva ekupedzisira, ndichakutumirai muprofita Eria zuva guru rinotyisa raMwari risati rasvika. Kureva kuti Jesu Kristu asati auya kunofanira kutumirwa a work of prophecy. Saka hatigoni kuti hakusina chipo chekuprofita mazuva ano. Iye Mwari anoti mazuva ekupedzisira ndichakutumirai Eria. But inzwai kuti basa rake richange riri, harisiri kufembera zvitupa zvevanhu nenhamba dzemaadhiresi evanhu. Hanzi basa rake kudzorera mwoyo wevana kumadzibaba nemwoyo wemadzibaba kuvana. Kureva kuti ko mazuva ekupedzisira Mwari anoziva kuti family, mhuri dzinenge dzisina kumira zvakanaka, marriages will be breaking down, children will be turned against their fathers and their parents, and the parents against their children. There will be hatred and division amongst families. Zvikanzi handigoni kudzoka panyika kana chimiro chakadaro, ndinotanga ndatumira basa remuprofita Eria kuti atanga adzorera mwoyo wevana kumadzibaba nemwoyo wemadzibaba kuvana vavo. Saka we actually expect a prophetic work in these last days when marriages and families are breaking apart. We need a prophetic work. Saka ndikutopindura mubvunzo kuti chipo chekuprofita chichiriko here sechaivako muBhaibheri? Chichiriko. Vana Elijah basa ravo raiva rekudzoredzera zvinhu panzvimbo yazvo. Ndokusaka paMount Carmel akaona aritari yaMwari yakoromoka akatanga kuivakiridzazve ndokuzonamata. Ndo basa raElijah is to take people back to God. So we need a prophet or the work of prophecy to take us back to God. Joel 2 verse 28. It shall come to pass afterwards that I will pour out my spirit on all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy, and your old men shall dream dreams, your young men shall see visions. Ndimwari ari kuprofita mazuva ekupedzisira zvichaitika, ndichadurura mwoyo wangu panyama yose, vanakomana venyu nevanasikana venyu vachaprofita. It's God who is saying this. Saka hatigoni kumira toti hakusina kuprofita. Iye Mwari ari kuti mazuva ekupedzisira ndichadurura mwoyo wangu kuti vanakomana venyu nevanasikana venyu vaprofite. So we expect a work of prophecy. Acts chapter 2 verse 15 to 18 ndozoverenga verse 11. Acts chapter 2 verse 15, 16, 17, 18. Tozopesera neverse 11. For these are not drunken as you suppose, seeing it is but the third hour of the day. Ndi Peter ari kutaurawo. But this is that which was spoken by the prophet Joel. And it shall come to pass in the last days, says God, that I will pour out my spirit upon all flesh. Your sons and your daughters shall prophesy. Your young men shall see visions, and your old men shall dream dreams. And on my servants and on my handmaid I will pour out in those days my spirit, and they shall prophesy. And ndauti muzive kuti kunyange Peter akasimuka achita chiprofita chaJoel chiya chazadziswa nhasi, but musi uyu hapana mweya wakadururwa pavakadzi, vainge varume chete vakareceiva. So this was a partial fulfillment of the prophets of Joel. So we need to see or to experience or to witness the total fulfillment of this prophecy when the Spirit of God will be upon both men and women. And I know kuna vanhu vanodanza hakuna mukadzi muprofita. Amene vari kuverenga sei Bible. Please go and read your Bible from Vaguna Judges. You're going to see female prophets in the Bible. Saka muprofita anogona kuva ari mukadzi, anogona kuva ari murume. It's very biblical. Ndimwari ari kuti ndichadurura mweya wangu panyama yose, vanakomana nevanasikana vachaprofita. Saka whether you want to argue against this, zvinenge zviri kwamuri. Saka Peter ari kutoti vana kudhakwa, but ndo zvakataurwa nemuprofita. Saka chaiti kudii chiprofita chacho? Verse 11. Cretes and Arabians palistwa vanhu vese apa. Apa takutopedzisa vaCrete nevaArabia, we do hear them speaking in our own tongues the wonderful works of God. Saka zvavaitaura zvaizvinonzi naPeter ndokuprofita uko, anzi vaitaura the wonderful works of God, vaitaura mashoko makuru aMwari, vaitaura zvinoshamisa zvaMwari. Saka chinonzi chiprofita mazuva ekupedzisira, it's a work that speaks about God, that turns people to God, that reconciles people to God. Hazvisi zvekufembera maadhiresi evanhu, hazvisi zvekutaura kuti mune murume akazodai, hazvisi zvekutaura kuti kukambani kwenyu kune mota yeblue.
chiprofita chaivako mubhaibheri chatiri kuverenga tese panapa chaifanira kudzosera vanhu kuna Mwari, chaifanira kutaura zvoukuru hwaMwari, chaifanira kutaura zvemabasa aMwari, chinofanira kupupura zvaMwari. Ndo chinonzi chiprofita. Ndokusaka Jesu akatoti kana Mweya Mutsvene achinge auya muchapiwa simba rekuva zvapupu zvangu pasi rose. So a prophecy must be there as a warning message. A prophecy must be there as a reconciling message. A prophecy must be there to speak about the wonderful works of God. Ndo chaiva chiprofita chacho chanzi chiprofita chaivamo mubhaibheri chichiriko here, chinofanira kutovako, because Jesu Kristu hauyi kana vanhu vasati vadzoserwa zvakare kuna Mwari, and we need a prophet or prophets to do that. Hatisi kutaura vanotora mari muhomwe dzevanhu, vanotyisidzira vanhu, vanodii. Tiri kutaura vanhu vanotaura the word of God and turning people back to God. Ndo the work of prophecy yatiri kutarisira kuti inge iriko mumazuva ano ekupedzisira. Todera tabatsirikana, Mwari atikomborere. Amen.